Tobacco farmers around Zimbabwe have been heavily affected by the cash crisis problem in the country. Farmers are being forced to spend more weeks at tobacco sales floors, withdrawing their money from the banks on a daily basis. Many farmers have complained about the issue of cash crisis as it affects their children back at home, and also it delays the preparations for the coming season. Kuvana vechikoro vanoita sei kana ini ndiri kuno ndini musoro wemba ndini ndine mari yese varikuda kuti vaende kuchikoro vada kutengerwa ma uniform zvizhinji vanoda kuenda vakadya mari yacho kuno ndokwaisiri kubuda mabhengi mazhinji mangokaenda unonzi vaine limit yemari hazo kuziva kwenyu imi kurima foja irimwe nemunhu wani unorima uine vamwe veukama vamwe vasiri veukama makabatana. Vanhu ivavo vanenge vachida kuti mari dzavoyoya kuno kuti udzokere usina mari ukaugoni uno kugara kureserva unorohwa nezvishiri vaurayiwapo nourayiwa nevanhu tiri kuda mari yedu yatakashandira. The spokesperson for Tobacco Industry and Marketing Board, Sheunes Moyo, has this to say. Some challenges were to do with cash crisis, mainly because this is a new system that they were not used to. It's something that they had not anticipated. They were used to a system where they would get all their money and have it in their pockets and then leave and probably use it. In some instances, recklessly. Nyaradzi Gumbo, reporting for Mobile Community, Harare.